The Air Force of Zimbabwe in crisis. Achipere mushe panguva ine parikuonekwa kunzi aiwa nyika yeZimbabwe kubva muna 2020 kuri kuonekwa kunzi there are a number of maplane crashes, mamwe emutungamiri wenyika nemamwe ekumasoja ari kuonekwa kunzi anokrasha. Zvaitiraisa speculations ekuti the Air Force of Zimbabwe, is it still safe? Is it not receiving adequate funds kuti ikwanise kusapota maintenance aiwa mahelicopters avo? Sanabena mashoko anobuda panguva inoi vachikaunda all those crashes. Not bo subscribe or like on the bell kutumira panapa pa article in the news box anobudanyira chiti a pattern of deadly air crashes, a force in crisis. The article outlines a troubling pattern of air disaster since 2020. In November 2020, a trainer aircraft crash killed 2 pilots in Somabula. Number 2. In April 2021, a Bell 412 crashed in Rua, killing 4, including a child. Number 3. In February 2023, 2 pilots died when an SF-260 crashed near Gweru. Number 4. In 2023, a Karakoram 8 jet went down, killing a trainee officer. Number 5. In 2024, retired squadron leader Vuyo died in an FZ crash during routine sortie. These events point to a systemic crisis within the Air Force that extends far beyond bad luck or isolated incidents. Domashkarubuda pangwa ine arikoya chiti aiwa the Air Force of Zimbabwe aiwa iri in crisis. Panoonekwa kunzi kubva muna 2020 kuri kuonekwa kunzi there are a number of maplane crashes aiwa eko ku Air Force anongokrasha. Maybe vanouya panguva ine vachiti it might be bad luck, just accidents or poor equipment. Macho varikuda panguva inonyasoonekwa kunzi aiwa this issue must be addressed. Noda kuti kana tikaona kuti kana iri Air Force yenyika inozikanwa kunzi aiwa inoprotecta nyika, panguva ino ichionekwa kunzi ma-incidents akadai achiramba achiitika each and every year. So how far are we safe citizens emunyika yeZimbabwe? Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Kana comment section medu mafunguro enyu, subscribe, like and chat on the bell icon.